ukana yamba bwino ndikazodi manga matanga zvakanaka ndatadza papi kutenderera ini ndakagara kuzwengerera seiko ndirakuzani kana muchigogomeza na dhango ndite sei kana muchireketeka na dhango tinhimurani panzoma rove panongoni vaudze kuti muri kuona monya repakanyemba potaposi alongside monya repagokwe keta munhu akatsuka kuti svi po rikiti bvu ayaya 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 hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua po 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 rikiti bvu nasi makabatireko vateereri manyama ichokwadi muri yeZimbabwe ndakapakata ndakabata nema-update edzimwe nyaya dzatikataura pano dzinoda kugadziriswa kuti nyika mupindire sevana venyika yeZimbabwe nokuti tikataura kuti zviri kumtorashanga nokuti tikati zviri kugweru kubhinga bulawa yegokwe kana paganda varoyi kana pambari pamachubeke padhuze apa pandinozvitaura nezita zvinoita senge zviri kuitika ikoko but mangwana ndekwako kana zvichinge zvaitika zvakafanana naizvozvo zvoda kugadziriswa sokugadziriswa zvakamboitwa uko saka kana tikaisa panyaya pachimuti taisa nyaya munyika ngatibatsiranei kugadzira kwazvichaita ikoko ndokugadzira kwachiitwa kwenyu saka vana veZimbabwe takudzikanda ndimi dare ndimi horomori ndimuri kuparamura ndimi muchadzitonga nokugadzirisa toenderera kumberi ichokwadi ichocho baba Isabel Zimbabwe rega nditange ndine nyaya muri yeZimbabwe yandakataura nezuro yekuti izvo kunonzi iko kubhowera kwachifinyashanu hedhimeni chirosa sabhuku mhandu yenyaya yevarume vekutengeserana dhongi vakazobatwa vachiita bonde vari murume nemurume tikapedzisira tichiti tamirira tinzwa kuti payaenda kwasabhuku vati kudii uyezve sabhuku vanokwanisira kutonga nyaya yakadai kana kuti dzine malevhu ekudzidzisa kuenda kupi ndine update yavepo okay ehe kana isati yapera zvakare tichanzwa kuti after kwasabhuku yakupi nokuti manje sabhuku vakachitorwa amaikumakunde yekumakunde vachienda kune mumwe nekuti nozuro mabatira vakaita haina kuchatsokupera okay Zimbabwe rega itenderere kumberi ndakapakata ndakabata zvakare nyaya yekumutorashanga kunonzi kuGreenpool muriko here mutorashanga Greenpool kuri kuitwa zvechrome kako vanhu vachitsvaga mari dzavo saka kwakasangana vanhu vanobva kugokwe vanobva kubhinga vanobva kuharare vanobva kumhondoro vanobva kuchegutu vakangwa kana gwanda iriko nekuti kuri kutsvagwa mari vanhu vari kutsvaga mari variko ikoko kune akabatwa nemhepo dzake ndokunopinda mudanga rehwai kutenga kudziita madzimai dzinyaya idzi mutorashanga waye muriko here gadzirirai tine minhasi baba Isabel pane vakawanda vane nyaya vanoshewa kuti dzinosvika sei pachimuti munobatika sei ichokwadi mukoma kebhiri ndingokubatai muromo ndingopesa hwani chete yekuti ndine nyaya yepahighfields panapa pamachipisi apa pane building iripo iri kushandira vanhu zuva nezuva kunyangwe neusiku basa racho riri kushandwa but building iyi haina chimbuzi masikati vanotora zvigubhu ndozvavanoshandisa vozorasa kwavira kana uri usiku makelight avanodyira sadza aya ndo anenge ari anenge ari chimbuzi wozoendesa kupi amaikani mukufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitifa tiri masiaidi tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitifa tiri masiaidi tiri matikitifa kufamba kwedu tiri masiaidi tiri matikitifa tiri masiaidi tiri matikitifa Reporting to the angel. Reporting to the angel. Tanga seiko pakuneka mukati manyika dzene. Panga kuna Timothy. Ukatevera niko pakunyeketera. Nicodemus. Madungwe akataura nezveiko. Akazomiswa na Ruthi. Zvikati kudiko naMartha Mary. Abraham akapindira. Akazopedzesera. Anonzi Deuteronomio. Po rikiti bo
nechokwadi muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino hega ndingotanga muri yezimbabwe koni vanga vasida kuti bata nezuro nezuro muri yezimbabwe ndakataura nyaya yandakataura nezuro muri yezimbabwe yakaitika mukati menzvimbo ye07 bowera hega ndichedzera kuti icho kana kuti vari padhuze nepamurambinda kunonzi kwa chifi nyashanu hedimeni maro chirozva pamwe chete nasabhuku mando kune nyaya yakaitika ikuti kune varume vakatengeserana dhongi vatengeserana dhongi kudaro akatenga dhongi haana kukwanisa kupedza mari yake zvine nguva ndokubva asara nechikwereti akazofamba ari mukati mekutsvaga moyo wake ndokusvika paitengeswa doro zvikanzi shamwari yangu ndakuwana pano ndiri kukumbirawo mari yangu ndamuka ndiine bhabharasi ndigotenga doro rangu ndigomwa zvikanzi ndanga ndatenga doro kare handina kuziva ndichazosangana newe saka kana kwachida doro chibva wangutora doro chibva takagunwa chikonzero ndatenga kudhara danyorosi uri binifo wakachwemba kiminikash rafofofota inzwa zimbabwe vadaro vakabva takakuma vari mukati mekumadoro ravo ipapo ndokumwa kusvika pakudhakwa vasvika kudhakwa kudaro vakabva takakuperekedzana vari vaviri kuti vakuenda zvavo kumba asi nyaya yakaitika ndeyekuti uyu aitsvaga munhu ane mari yake aitori nasahwira wake waifambawo naye but pavakazobva pakudhakwa apa akasiya samari iyei yakasiyiwa vakazofambidzana vari nyakutengesa dhongi nenyakutengeserwa dhongi ndokubva vaenda vese amai kumagunde vari mukati mekuenda uyu wokusiyiwa neshamwari yake uyu akangoti mupfungwa dzake pamwe vasangana vada kupanana mari dzavo saka ndakuraswa pamwe ndaifunza ndokumbira ndokusara zvake kumusha munozoti vakomana vanofamba nerekeni dzavo kaona shiri vachibhuruwa dzimwe dzekudzura mombe azotirega ndifambe ari mukati mekufamba masikati machena ndokuona shiri akati shiri iyi ndogona kungoirova but rega ndimboinyengetedza ndinosvika sike ndiri kusvika pai padhuze uyu nyawa kumakonde jekesa msutu kumakonde kufamba huko aiti padhuze but asati asvika manje amaika mugundi keketatu akanzwa akati saka manje umwe mwoyo uri kushiri umwewo kuti kunzwisisa kuti chii chiri kuita nokuona ukana chiri chikara indakatarisa shiri mbondoro shumba baba kunodaiso wasati amborowa kana shiri dhuma gumi rakasvika vaviri kune varume ndozvamandisira komukuitei kozvamuri varume vega so angari mudzimai pavarume 2 wekutengesa dhongi newekutengesa dhongi ndiye angari mudzimai okay zvikanzi shamari ndezvepano izvi wazviona panapa aiwa totaurana hazvina kwazvinoenda handikupi handikumba vachibva enda kumba ndobva anopiwa watch ndobva apiwa $2 kumba kwani kumba angari murume uyu wokutenga dhongi okay. ndobva anopiwa ndobva anopiwa watch ne$2 ndobva azogaragara zvakare zvikanzi ndobva apiwa $20 uyawe futi nyakuitwa izvozvo ndobva apiwa futi $10 saka ava pavakaita zvinhu zvavanoti ivo ndichitaura nasabhuku nasi vakaita zvinhu zvokupiwa zvinhu vachida exhibit yekuti honai zvinhu zvatakatopiwa izvi kana achizviramba zvaive sei uyu wekutengesa dhongi kana akatambira $10 achiti iye iexhibit anga asingazvidere zvaiitwa izvi ndokutaura kwake okay right akamanikidzwa adaro manje vaya vakazomuka vachienda kwasabhuku uya uye murume akaona nemurume wokumbunyikidzwa oyo ndobva vaenda kwasabhuku vachinosvika kwasabhuku ndokutaura nyaya yavo sabhuku vanoti chokwadi vakasvika nezvinhu zvavo vasvika nezvinhu zvavo ndobva ndataka kubvunza murume kuti waiwanga uchiita uyu mumwe murume mukadzi anika kuda kutsika kwaakaita saka sabhuku vanoti panga pawanda vanhu okay yanga yava yowe saka achibva ati inini right ndakuenda kumapurisa sokutaura kwaita sabhuku vakati nyaya ikazhinji taida kunzwa zvedu but nyaya inofanira kuti iende kupi ende kumapurisa so kune police station iri padhuze ipapo kunonzi kwagwama kwaakabva achinda kuda sei ndakuenda ipapo apo sabhuku vangasati vapedza navo nokuda kwenoise nekuwanda kwevanhu so sabhuku pandavabata kuti kuseni kuno kwachiti bhosho izvezvi ndiri kufamba kuenda kumurume uya wokuitwa mukadzi kuti hatina kuzopedza nyaya nezuro uchiti wakuenda mapurisa nekuda kwenoise yakaitika ndakuda kunonzwa manje kuti hei wakaenda kumapurisa here uyezve mapurisa akati kudii nokuti nyaya ikana takaitarisa ine kwainobata nevanoitonga asi ndiri kuona sokuti hakusi kumapurisa kwega kunyange kwamambo chaiko ine chipini
chinofanira kuti chionekwe kuti murume kana chitora mumwe murume kumuita mukadzi kana kuti iye murume kana achibvuma kuitwa mukadzi nemumwe murume mhosva yakadai so inonzi kudei. Hai, so uyu murume uyu akaitwa mudzimai nomumwe murume ari kuti iye akamanikidzwa. Kunoripota kureva kuti ndanga ndisingazvide, but hatizivi kuti uyu munhu akazoya kumashure uyu akavawanikidza ava ane mhere ndiye wanisendabata ane mhere here akanzwa kuchema akaona nzvimbo iri ground here kuratidza pana pakachitwa pachitungana mabimbiri yes se mukabvunzei kumutora shanga paitwa mabimbiri ewaine nemunhu mdara akarima wani apo munoiziva wai aiwa wai apa icheme zvokumhanya inenge chirwala muchirimba ukadzwa ikati mashure kana vanoda kuti uraya nyama ichadyiwa. Saka izvezvi sabhuku ndamusiya ari parodhi kuenda kunoita nyaya iyi, but ndapedza kutaura pano nyaya nezuro vakati vouya mukoma KB murume ari kupomerwa nyaya yekuita mumwe murume mukadzi ane vakwasha ane varoora ane vazukuru ane mukadzi makore ake 65 zvichienda kumberi. Murume uyu ahanda kutaka kupomerwa nyaya idzi nhasi. Munzvimbo maari kugaramo mune vari kuti takabatwa nemurume uyu ichokwadi ndikati 0% nyaya iyoyo haina weight hairemi chikonzero hamuna kwamakanoripota. Musashandisa advantage yemumwe aripota. Yes, takambotaura nyaya mushure mekuitika nyaya yewaterfalls yepamba pakabatwa pane imba yakazara zvinhu iine mafiriji iine mubhedha iine maredhiyo iine mapoto. Mapurisa akauya ipapo vanhu vakanga vakaripota ndo vakakwanisa kurikavha zvinhu zvavo kana vazviona. Vanga vasina kuripota hautore chinhu because hauzivikanwe unenge watove mbavha iwoyo. Saka kana vese vakabatwa nemurume uyu anyaya yavo haishandi kana vasina kuripota kupolisi. Nyaya inonzi kuguta reHarare zvakare murume aimbogara muHarare akabata basa iri zvakare nemazvo. Iye murume uyu ndakutaura neveukama veropa kuti chatisingazive ndechekuti paanopedza kuzviita unonzwa munhu akutaura nezwi riri pasi vasina simba rekuenderera mberi. Uyu ari kunzi atoita simba uyu ndokutosumudza nyaya, asi isusu veukama nevagari vemunzvimbo vanoziva nyaya iyi. Ende sabhuku anoti hatitauri kana vasina kuripota tinongonzwa makunga hatizivi kuti pachienda kumapurisa ichanoshandwa sei. Nyaya iyi iri kunonzi iko kwasabhuku Mandu Hedimeni Chirosva Chief Nyashanu izvezvi iri pakati makainzwa nezuro update yave yanhasi. Murume uyu akasika kutanga kaakaita kakubhohera kuHarare rakambobatwa basa yes ikoko kubhohera rakambobatwa iko zvinozvi zvavepo sekureva kwevanhu kokuti sabhuku aiti handizivi tikaunganidza vanhu kuti pane vanoziva nyaya yemurume uyu munozivei kuti pachabudei. veukama vanozviziva endi pane vamwe vari kutobuda vachiti vakazviitwa futi asi havana kusimudza musoro. Ya pakaipa hai kanyemba nabhozvo chimuti chiri kudekedza ndinonzi baba Nisi paRiverside Chitungwiza. Ndiri kukomedzwa nayo National FM. Baba Isabel kune avo vanenge vachida kusvitsa nyaya kuchimuti nhamba dzenyu dzinoti kudini? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisikanyadzise dzandinoreva nekureketa nekutaura ndichitizvo munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 1 musabhipa 2 musati ndepi kana kutamba pandepenyuro 3 kana muchiziva nyaya yenyu kana mune zvamurida kubvunza garai matora bhopenyu nebepa pamunongotaura kana ndine anza ndechishevedzera nemiwo makutonyora. Musabhipa nhamba yemhuri yeZimbabwe haina zvipomerwa tatainyadzise. Tinotenda 25 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje regai timbopinda muchitoro neH Solution. Nthawe siri kudiyana Papa Isabel tichangotora kanhare kamwe chete pfapfaidzai chimwe chamakabatira kaZimbabwe. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza rega ndingopedza updates mhuri yeZimbabwe paka ndapindira mhuri yeZimbabwe yababa yekwamutare kwasabhuku Mavisa yababa vekumitisa mwana wavo vakatora mwana vakanomupa kuti anogara nemunhu anorwara nenjere vamuendesa ikoko. Takataura Zimbabwe tikati baba vakamitisa mwana kekutanga
vamisamanike kutanga mimba ichibva yabva mimba yabva yabva ndokumitisa imwe zvakare vakamutakura vakamuendesa kuna mbuya vakatora mbuya ava vakapiwa gumbo rekamba vachinzi mushonga mukapisa gumbo rekamba iri mukamwisa mwana pamuviri panobva uyezve iri poison gumbo rekamba iri kana apa tinovigwa apa kuti ndizobatwa namapurisa ndokubva vapiwa zvakare mbuya ava maguchu akawanda but mbuya havana kukwanisa kuita zvinhu izvi ndokugara nemwana vagara nemwana vakazoperekedza mwana uyu kumunhu anoroora nenjere kunova ndiko kwakunzi ndiye murume wake tichipedza kutaura nyaya pano yakapinda kuna headman ndokupinda kuna mambo ndokusvika kumapurisa ndobva yatanga basa yes yakapinda kuna headman yes yakasvika kuna mambo ichokwadi ikapindira kuZimbabwe Republic Police basa richibva ratanga basa ratanga muri yaZimbabwe inzwai mapurisa vakatora nevamwe ukama vakananga kuenda pamba pababa vaiziva iri nyaya iyi yakanga iriko nyaya iyi yaitozi kunyange neukama veukama takapinda navo one by one tichitozama kuti imimi nemhaka yei vachitaurawo vamwe vacho vachiti veduwei zvakaoma nekuti izvo pane zvimwe zvatinosangana nazvo pakufamba tinenge tichitya dzimwe dzenguva pamwe taizodonhera mumakumbo kana dai zvakaitwa kana uri kumwana wako but kana ari mwana wake munhu taita kutosvika kuti tinofirei right vakunasvika pamba pemudhara ndovharwa inonzi nyumuyology akanyumwa nyumuyology pepepepepepe kunodaiso munhu hapana munhu can't get tolakala baba vakanyumwa zvavo baba vakaona mapurisa zvavo asi kupera basa vakavapera basa kwavakandosvika ikoko ndiyerikiti bvundiyezi kudona ndokufeda kusvika pakutozvikanganisa vakafa kudaro mapurisa akatoenda asikatoziva kuti asiya munhu akatofa akatopera paari ndokuzonhongwa arotorovira kuti vakadonhera kupi baba kwanzi mune rimwe sosa mende rinonzi sosa riga rakaita sei papaepa ndara ari kuonekwa vakomana munhu omana pepai munhu wakomana ukaona murume mukuru akutosvika pakuzvikanganisa pepai munhu amana mapurisa achibva ipapo hande kune chii kune mwana ndovhaenda kune mwana vachisvika kumwana mudhara abatwa asati abatwazve okay uye akazosara chinhongwa mapurisa abva ari kuenderera mberi nekune mwana vaenda kune mwana iwe mimba ndiyani mimba ndiya baba kutanga rini kana ndisingakanganisi vakatonditanga ndiri kuma 11 years maiwe izvo zvane makore mangani iko zvinozvane 17 saka kwanzi mwana anoti ndakatombovabvunza kuti mai baba ndo zvinoitawo here vamwe vabereki vane vana vavo mudzimba umo zvikanzi nyarira azviutswe vanhu mimba yekutanga yakabviswa yechi2 ndiyo iyi vaikubata sei vainditevera kumombe kana mukitchen matinorara ndo mavaitamba neni so mapurisa akati mwana uyu hatisi kumusiya tiri kuenda naye 1 tinomutarisawo zvakare kuti iye achiri right here pfungwa dzake nokuti akambonyikidzwa 1 ari mudiki 2 aivhundutsirwa 3 akazonogariswa zvakare nemunhu anorwara nenjere saka zvinotikona kudisturba mwana uyu zvakaita sei zvakawanda uyezve kuti iye upenyu hwake uchiri sei mudhara kwaafenda uku ndobva atorwa ndobva aendeswa kumba mupepa vanhu pakati benge nochifunga kuti afa ndopakazofunga kuti aiwa komana utseyo ndopurisa kuti munhu tinaye kudoko hatitika pachingoti benge hambeno akaita senge vanotaurisawo kuti komana kana munhu apengeduka munhu ari makwe mapurisa uyo ari kudiwa nemapurisa mudhara ndobva wangoti mwerere tobo aibvatiza achibvaruwa pasi saka mukadzi wacho iko zvinozvo ari kunzi ari kuudza vanhu kuti baba vakataura kuti tengesai mbudzi nemombe muite mari inini handifungi kuti ndichadzoka vaenda kupi asi vaenda kupi saka nhasi mudhara zvese ndichitaura nevamwe ukama vari kuti hatizivi kuti hama yacho futi yofa here kana kuti towana nzira dzokuti tingataure naye sekuti adzoke kana achiripa oripa oenderera mberi neupenyu nemusha wake nekuti mamwe mashoko akutaura futi kuti endai izvezvi hatizivi kuti ari pai foni yakaiskwita kupa akadonha paakakomoka paakafenda akatakurwa
wachifunga kuti afa akazomuka vakadi kungomusunga uende kumapurisa ipapo manje vanhu vedu tikwanza akomana chasungisa mtumbere chachitula anyika ine unonaka man +263 baba unoziva 8 minutes to 11 ZBC National FM magonatani kwa chipiri chitapira kuti tapi Tuesday maintenance Tuesday 6 January 2026 munoti kudini kwa updates mamanzwa ndeche kubuhera pamwe chete kane bocha marangi chief marangi uko right mavisa mavisa tsudzuraika chitsva chinyowani latest chana icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mandiri mukati bekufamba mukati bekufadzana kutsudzura dziri kuitika matima na wasenyika ino paka mapindi na Harare mutoko chinobatanidza Harare nemutoko alright amai vakazokwanisa kuuya kuzoponera kumba kwemunhu anoita zvekubatsira mukati menzvimbo yefiyo mukati meguta reHarare mushure mekuti mwana akaroora mukadzi wake mukadzi achibva aenda ndokuroora mukadzi wepiri achibva aenda wetatu akashingirira nokugara kuita mimba dzinoti dzikangosvika pa7 months yaenda 7 months yaenda dzinokwenda kuita 3 kureva kuti nhumbu dzaakaita mwana uyu nevakadzi vake dziwanda 5 but hapana chaakabata yaiko zvinozvi yanga iri yechi6 mimba yabatwa ndokutaka kufamba achibatsirwa ari mukati mekubatsirwa zvikanzi izvo zviri kuitika izvi zviri pamba penyu kana uchida kuti mukadzi wako aiti pamiri ubate mwana tanga wabuda woenda kunze wazouya ari mwana uyezve mwana wacho kuti asvike pamba une zvaunofanira kuti uitwe nokuti pamba ipapo panomboendesa dzimimba chinozikonesa chii kuti kana mwana achirarama apafi ndobva aenda kudaro mukadzi ari achiita zvekuti achitambira kure vari pambare pamusika dhuma amwene nemuroora vanova ndo vakaudzwa kunzi no kana ukazvitakura iwe tiza kusangana nechiso ichi ende kwanzi amai vainetsa mwanakomana vachiti mudzimai wako aripi amai vake vari kurwara ari kufamba navo neni wanditozivi kuti varipi asi vanenge vachingotifonera iko zvinozvitakwa kati zvikanzi anofamba here naamai iye akazvitakura zvikanzi hakuna umwe mwana ndiye atori nani saka iye aitoziva kuti mukadzi wake mukati meguta reHarare munomo mutorimo maanenge ari asi achibatsirwa ndokuzosangana pambare pamusika pamabhazi navamwene mushopu achitenga zvokutogumana mapetekete kuti naye muroora achingosangana navamwene ndokutanga kutorwadziwa nemimba ipapo yakutoda kutobuda muroora ndokuchema vaudza murume wake murume akati kwangu achibatsirwa fonera munhu ndobva afonera so afonera mubatsiri akati inini ndiri kure ndiri kukumbira ubate nefoni nemumwewo ndinoshanda naye ndiri kukumbira kuti utore chii munhu iye ndichamudza zvokuita momaita zvikanzi mhanya pandinoitira inini pandinobatira basa ndokumhanya panobatira basa zvikanzi kana kuri kuti pakamboitwa choto kana kuti pakambobikwa doro dota riri ipapo ende unotora ipapo umhanye upe munhu ari itikwa ari mukadzi iyeye kana vamwene vakachivaona ngavaudze kuti amai handisi kunzwa zvakanaka saka ndimi hama muno mumusika mandiri handikusiyei musandisiye ndega varambe varipo ipapo ndokubva varamba vari vese amwene nemuroora tokomunikita nemunhu wake nemunhu atumwa ndokusvika ipapo nezvaangainazvo ndokusvika achimwaya paakamwaya muroora ndokuita sekunonzi sezvo vari vese zvangovabatanidzira kwanzi muroora atanga kuti asinga kunzwa zvakanaka zvikanzi handeitose zvikanzi endai navo kwandobatira ivo havasi kuzokusiyai ndiye munhu watagara tichida but taienda sei kumba kwemunhu watisinganamati naye tichisvika tichibata basa apa zvatiwaraita apa but zvandamupa kuti amwe izvo tamisa hakuna chinobuda vamwene vakaramba vachifamba nemuroora havana kumusiya vaida kusiya but muroora ndiye aisvika kuti mama ndinozivani ndauya ndisingarwari pano ndichida kuzotenga ndichidzokera right now good luck ndataka kutorwara imi muri padhuze iye akuzviziva ake kuti harisi good luck ndiwo onyakukonzeresa avo vanosvika mune vabatsiri vasvikamo varara 1 day mubatsiri azoya riri zuva ramangwana ndokunopinda imomo mubatsiri achingopinda chene maongo ari imomo amai vatanga kuchema maiwe vatanga kutanga kureba muromo kutanga kuchera pasi nenzara idzi
takuchera pasi nenzara idzi kwakuchienda kumurora kunobatirira pamurora padumbu. Zimbabwe murora mukoma KB munoziva zvinota imbwa kana kuti kiti ikabata chinhu kudaisoka kuita malines ekuti asingachabvarirwa padumbu kumara zvese nehembe kudambura kubva kuhembe kunosvika padumbu musikadzi akazvitakura varipo ipapo kusvika vanzi toita sei. Pane hama yamunoziva here yaamai ava. Amai ava ndeyekwaMutoko. Mwanakomana achibva fonerwa mwanakomana akati inini ndiri kutya kusvika ipapo. Ndikasvika inini ipapo nezvakuita amai ava ndichanzi mangwana wakanongedza mari. Ndiri kukumbira sezvo vasangana ivo pamugwagwa kana kuti parodhi nemuroora wavo vakatanga kubatsira kusvika vaenda kumubatsiri ivo ndo vatotsvaga mubatsiri yekuti muroora aite sei abatsirwe. Chikachiga ndichifonera vana sekuru kuti amai vangu inini vaenda vachida kunobatsira muroora kuti abatsirwe pakurwara but baka vachibatsirwa muroora vane zvavazotanga kuitawo ivo haichisiri mhosva yedu. Ndobva atumira nhamba dzani dzana sekuru vana sekuru chibva fonerwa vana sekuru vari mukati meguta reHarare avo pafiyo ndokunopinda ipapo vari kunosvika kuti maiwe kwachiri munhu here muromo chiri wakareba vakutonofemedza kudaiso vakangoregidzirwa chete varoda kumhanyira kumuroora vakangoregera roda kumhanyira kumuroora. Hanzvadzi yavo ikashivedzera kuti inini handisi muprofita inini handisi n'anga but sisi vangu muroiwe zvii zvaari kuita izvi zvii zvaari kuita izvi zvikanzi no amai ava vane zvavanoita kana vaenda vachidzoka kumba. So panapa hatisi kuziva kuti pavanga kuguma kwavaita muroora uyu neropa rakada kuda pana muroora ndozvakonzera kuti vaite izvi. Saka pane zvavanoita ivo zvekuti kana vakabuda mumba vakaenda kubasa vane mushonga unosvika vachigeza kuti vadzoke vaite zvakanaka. Ndiwo mushonga kuti amai vaite zviredi panapa. Toita sei kumba kwavo kwakuchirayirwa manje vari hanzvadzi zvikanzi mukasvika kumba kwavo mukatarisa pasi pemubhedha pane hari iripo. Pahari idzodzo pane hwari nhatu. Yekutanga ine wiwu yayo yechitu ine chimbuzi chavo kwozoita yakasanganiswa zvinhu iyoyo mukaitarisa pasi payo muchaona senge pane zvinyama but hamuziri zvinyama zvei uyai navo mukavagezisa mayo ndozviraiti. Hanzvadzi iyai yasvika kumba iri kufungidzwa kuti mafanisi payaona izvozvo ndobva yasvika kubata apa zvinhu zviri kuda kuzogezeswani amai kuti vaite zvakanaka vari kumachipisa mati vanga vakareba muromo kureba muromo nenzwara kuti unongona kuti fesi yemunhu yaita sei yachinja. Ndobva vazotsvaga mwanasikana wababa ino hanzvadzi yavo anoti tete kuna amai ava ndiye akanzi bata zvinhu izvi nababa vake ndokubva auya kungomwai wachite baba amai vabho vakutanga kubvunza kuti kundiri kupi ndaita sei. Chavakazotanga kuchema vakatarisa ihari iya yakauya ine mvura dzavakadirwa yapo iri kwaMutoko ndokwavanoziva iri but yakazowanikwa iri kunoku. Zvakaitika mukoma KB Highfields kuLusaka vanoziva nyaya iyi ngatifambidzanei handei tese. Vamwe mai vakachema vachibatsirwa varipo ipapo vakati nhai munhu waMwari vamwe vese ndakauya panapa ndakutokwanisa 2 weeks shuwa munhu auya nhasi akasira kubatsirwa kudai zvikanzi zvaendera nekuti ngirozi yemunhu inoshanda sei. Amai ava regai nditaure nhoroondo yavo vakambowanikwa zvakare kwaMutoko kuine mukadzi akanga mamisikereji ari kuita 3 pane rimwe guva rakazowanikwa vanhu vabva kuzovigasa nhasi mangwana achiona vakawanikwa hembe dzepaguva apa dziri panze vanhu vakazochera mukati vakashaya chinhu vashaya chinhu dzimwe hembe dzachona padzakatorwa dzikafutirwa zvakare dzikazowanikwa dziri padhoo repamba pavo pamai vavo vanoziva nyaya iyoyo zvakare handei tese. Amai ava zvakare vanga vaine tsika yekuti vakaenda parufu vanopedzesera vakutanga kuita senge vakuchera pasi vachisinina misodzi nedzihwa mumhino dzavo. Imhuka ipi yavaitevedzera amai ava kureba muromo pamwe chete nenzwara? Ndoba ndisingazivi kuti pamhuka mukoma KB palibe arakwanisa kutakura pikicha. Mukoma KB inhoroondo yekuti kana mukavaona muchifamba apa kana kuti munhu akatanga kuda kuchinja fesi yamunogona kutora ipapo zvinenge zvichinetsa. But vanoziva kwavanogara nekunzvimbo dzinoitika rufu vane mwanasikana akapedzera ati mama kana kwaitika rufu musaende. Umwe rufu rwacho rwakatorambidza vakasiya vavharirwa mumba vakazoerekera futi vasvika parufu ipapo vakatozozikana kuti vasvika vatanga kuita futi izvozvo.
vari kufiyo vari kuhighfield vari kwamutoko vanoziva nyaya iyi 0712726779 0712726779 zvaitika vabatsirwa vadzoka pamunhu vakazoita sei amai avo vadzoka pamunhu zvikanzi nehanzvadzi yavo ndiri kukumbira tiende kumba kwangu anditi hanzvadzi yavo ine mukadzi wayo nemwana uyu akashandiswa because mubatsiri ndiye akati baba imi manzvadzi yemunhu musabati kana mudzimai wavo pakanzi mwana mudzimai ane mwana uyu mukadzi wehanzvadzi yachona angakurambira kuti mwana wake kusvika nguva soft akati no problem vapedza va munhu pai zvikanzi nehanzvadzi sisi ndokumbira timboenda kupi timboenda kumba amukadzi wehanzvadzi akati kumurume wake iwe kumba kwani kumba kwani kana wangoenda nehanzvadzi yako kumba kwangu ndakungotumira nditakura zvinhu zvangu vakanaka kumba kwedu apa undisori kana ndikaramba kuti hanzvadzi yako isasvike kumba kwangu apa unondisora here zvikanzi aiwa mukadzi tiri kuzama tingarezo zvikanzi iwe kunozosarira zvakanaka here kumba uko zviri pachena zvinoonekwa nemunhu wese izvi vatete vakatakura kubva kunzvimbo yavabatsirwa vakananga kumba saka mukadzi uyo kuzvitakura uyoyo muroora akazosara zviri straight izvezvi ari kumubatsiri ndokuarika ari kunzi kusvikira wapona but hanzvadzi yakakumbirwa nomubatsiri kuti ndoda kuenda kumba kwasisi vako kana vapona ndokunge muchida kuti mwana uyu nemukadzi wake vaite mwana anofamba zvikanzi nehanzvadzi ndinokutenderai dambudziko riripo ndiri kuti hanzvadzi yemamai ava yakabvuma kuti ndinokutenderai kusvika chikonzero kumba kwangu hakuna mukwasha hanzvadzi yemwe yakafirwa nechi nemurume ndokune murume zvakare wekunzi akafa achidya uyoyo murume akafa achidya chikafu chemanheru vachitora chikagara papuleti vachitodya kudai so ndokubvafa imhuri imwe chete amai vavo ndova nemurume iye akafa chidaro ya zvakaoma chokwadi tiri kuenda kupi senyika kuti ziwane mushakabvu ndinonzi Petros Mukumbuzi Magwenzi paHopley vari kutaura ka chebo chamara 5 minutes past 11 ndopafika nthawi pari manje rekezanika tipite musoro baba panzi na itime temashamba mutu yes pabuyera chepamusha wangu chandidzikamisa regai Samuel Gweyo kuti ndipibude pamhepo ndakunyara zvikanzi nainspector Mashingedzi vari pabudiriro 2 tichaita secret here kwanzi wakasiyana nesu here mapurisa kuti sitingachipinza mapurisa kutosvika nya everyday zvino kwauriwo zvakarekana zvakudaiwo it's okay ndimi munofanira kutanga kudziona tinogona kutanga kudzibata kuno asi todzisvisa kwamu ende pane dzimwe dzekuti tikadzibata hatikwanisi kudzitaura tikadzitaura vakomana vachabati kubata munhu toshanda tesezvo kana kutotanga ndadzibata ka ndonovakonyera vakomana muchingopinda chete tobva tachibudisa yabva yapindira the original Earth Movers. Hello pa National FM. Maswera se wakomana kangorongoro jai. Zviri sai kwa mukoma wangu. Ndawe dzajana regeni ndoda pani update atoda kubvunza ka ndimisa intelligence. Right. Ndoda kubvunza ka update ka wakadzwa yekuzorowa ng'anga ka waiwai. Yes. Yekuchinoi. Yekuchinoi yekuti yes muripo. Oh, sorry. All right. Mainzwa kanyaya. Ndaizwa. Makaitaura muswesandi. Muchiti mimi mande nezuro. Muchafambira nyaya dzacho. Tinotenda misa intelligence. Right mukoma KB andina chandakazobudisa. Regai ndibate nekuti ndakazonzwa kuti kumadzishe inenge yakazoenda. Okay. Saka ndoda kuti ndigamuchizwe kunzita apa kusvika apa kutaura zvinobuda zvandinotaura pano pamhepo zvirizvo zvakare zvakaitika kupi ikoko toita chiri chimwe chete tese saka Mr Intelligence ndinofambira nyaya yenyu ndipiwe munduro aiwa tinotenda manzwa ka Mr Intelligence nevateereri vese kuti chiya chekuchinhoi baba Isabi vachafambira nyaya dzacho vachazokupa update kana yavepo 0713938538 havasiyane aiwa pane gumbo ndo pane moyo aiwa ikwava na Constable Forage ni mwana wavo awe manje anenge chori mabimbiri right ndipe phone tofana kuti timbotaura neso wani wese phone yake Constable Forage yawo mwana wacho yawo vachimbowa yawo mukadzi wawo kana kuti Zimbabwe yese anditika yes ndabatwa na Constable tafadzwa chakururama zvakanzi guys muchatambeni vanonzi baya mapurisa vakaenda kuchikoro kunogara basa rawo ndizvozvo kuno kuti akambotizwa nemunhu akangonanga akatoona kuti kunomwa poison kuri nani pari kubata mapurisa
unomboitireiko mhosva yacho uri ngochiti ndiwe hata panapa muzukudongora wati aratsume kuti one day hamba Inosangana ane demo ane bheuda ane bheura baisabheo maishembowa vazokata ndiri kukumbirawo kakumadzimai pane nyaya yangopfuura nemunzee ndofunga iri kuuya kwamuri yemukomana ari kuti iye ari kushayiwa hope ari kutaza kugona nenyaya yokuti pane musikana waakadanana naye mukudanana vakawirirana vakafambidzana vakaona kuti aiwa mukomana awirirana nemusikana musikana awirirana nemukomana kusvikira varonga dheti rokuenda kunoita sei kunoroorana mukomana akaudza dhedhi baba vacho baba vakati approved vana sekuru approved kwamai hazvina kufamba zvakanaka vatsika madziro handisi kuda chi musikana wako kusvikira mukomana aenda kuna nasekuru hanzvadzi dzani dzaamai kuti andine musikana wangu watodana naye ndoda kuita sei kuda kumuroora vanasekuru vakatowirirana kuti vachaperekedza chi muzukuru zvakanakisisa zuva rokuti 2 days to go a day kuti vaende vanasekuru vakafonerwa nani nehanzvadzi yavo kuti muri kufuna kuenda kuponi muda kuenda kupi saka imimi makuwirirana nemwana wangu kudarika inini itai zvamuda kuita vanasekuru vakaita sei vakatsika madziro mukomana akaenda kunoroora ari ega saka changosara ndechekuti musikana aite sei auye pamba but amai vakaita sei vakaita disapprove saka anoenda kopi amai vakutotaura nokuudza hanzvadzi dzemukomana uyu mwana wavo hanzvadzi dzemukomana vanasisi kuti uyu muroora hatisi kumuda vakutoisa machi mastatus ekutonyomba muroora uyu asati auya pamba saka nyaya iripo ndeyekuti pachaitwa sei kana muroora akauya iye asingadiwi naamai panofamba sei ipapo sei vana mama vasinga approve madzimai anenge aonekwa nevana vavo vana vokumbisirwa here nanamai iri kuuya kwamuri muchatouya nayo pane finyo nangoti ningototori nokuti mukomana ari kushayiwa hope kuti saka ndotarisana sei naamai ndakanondoroora muroora ari kutoziva kuti hadiwi nani navamwene pamastatus ziri kukangwa panoitwa seiko ipapo sei vanamai vachipindira panyaya idzi mutsvakurudzo dziri kuitwa zviri kunzi pane mudzimai anopinda chechi imwe chete naamai amai ivavo vane mwana wavo musikana ndiye angachidiwa chi naamai kuti aroorwe nemwana wavo saka amai ndizvo here kuti amai ndivo vanosarudza muroora kana kuti munhu anotanga ada munhu wake oudza vabereki amen Zimbabwe zviri kwamuri tibatsirei tinongodawo 1 chete anongobatsira mukomana uyu ari kushayiwa hope oita sei akanoroora asi amai havasi kuda muroora asati auya asi muroora akutozviziva kuti ndo zviripo 0713938538 ukama hwakakosha ndehwangu nemudzimai wangu ende mukadzi wangu kutuza azoti amai vangu muroora ka antu amweneka zvabva patiriso tiripo tu ndopanotangira chinhu zvechiwo ndopane chimuti chaipo vesabe muri kuwirirana kana muchiwirirana ndopanotangira ukama ko ndikaenda kune mumwe vakati hamudi ko vari kuti vanodai ndisingamude ndizvozvo toita sei nokuti love mafeelings ukada asingabate ikoko unoita sei ipai vanhu namba bati rinoda negative nepositive yes kudai sokuti charisei kakastata muchaisa engine yemota kuti kanomutsa sei right
pamitambo irabvinwa dzoroka ya 2025 Africa Cup of Nations Finals iri kubvinuraka kuMorocco, Egypt versus Benin. Egypt 3 Benin 1. Nigeria irakungunda Mozambique 4-0. Mitambo iri kuenderera mberi nhasi Tuesday 6 January 2026 nenguva dza 6 o'clock manheru. Algeria versus DR Congo, kuzati 9 o'clock Ivory Coast versus Burkina Faso. Ndo mamiriro azvakaita. Mamuka seko mukoma Poka Njuti Dedi Angel mukwasha wako matirira pa Borodel vakachibata kachemote 16 minutes past 11. 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748. Tiripo pachemuti ndinonzi Watson Kazindi kuchimbuwe kuriseko kuchimbuwe nhasi paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Yes, Kanyemba. Makadiniko. Ndosimba arakuruse kwarare. Kwarare kwakanaka. Tiri kutaura nani ari kupi? Ndichaona makuwerere. Kobla wayo. Babla wayo pakautiri paya. Makapinda 2026. Aiwa takapinda tirimo wena. Makorokoto. Totenda Mwari. Tibatsira itinzwe. Sei kubhuzhu. Bhozho anofara we. Zvakanyemba kacho pa 07 ka. Apa tarowa inzi varume 0 chaivo akadzipina ava varimo. Varume atidzikizira vari. Kudarasa daro. Zvakaoma kani. Zvakaoma. Vanoti mafaniza zviko ka mishonga iriko munyika umu. Munofunga kuti mishonga here? Aiwa mishonga Kanyemba kushereketa. Ende mushonga wake wairarisa. Uyu muchinda wokutera wokuda kurova kashiri nereke ndiye akatobatsira uyu. Pese paita zvinhu zvake mudhara aisawanikwa. Aingobata vanhu vake vongopedzerana vari 2. But azoita munyama manje uyu mukomana wereke ndiye akazobatsira kuti nyaya iyi zvinhu zvese zvinofumuka Kanyemba kana nguva yakwana. Munofunga kuti mushonga wemurume uyu ari kuita vamwe varume madzimai ndewei? Kanyemba niko dzevanhu dzakasiyana-siyana shamwari. Pamwe unogona kuti hana kana chainacho akutokunakidza wezakatopinda mazviri. Kana anoshawa seiko mari iye akatotenga dongi. Imari kai. Ndovatotaura shamwari kuti unotoona kuti hapana zvine zvimboripo zvinokumeso chaizvo asi akatongojaira. Achatogona kuzviregera ipa kutozviregera unotomunetsa kuti akutofanira kuti abatsirwe Kanyemba kushereketa uyu. Anoda kubatsirwa. Kubatsirwa ndorwadziwa futi nechepaniki chepafiyo chamamuchitaura ichi matiri ichi mutoko chibatanidza ka Harare fiyo. Harare icho zvakaoma kumana uzati kana usasangana nazvo so kushereketerwa nekuroiwa nemubereki unoti hazviko. But vanenge vasangana nazvo Kanyemba kamubvunza anokutsanangurira zvakaoma zvinoitika munyika. Manje amai nyakubereka kana vachivenga muroora wavo zoita sei? Ndozviko zvacho manje izvozvo. Uyo mukomana wemuridzi wemukadzi ndomutenda chaizvo pana akaita zvakanaka Sterling. Akaita zvakanaka sekuti ndini handiri kusvika padhuze pari kuitika masitaira amoms shairo arabata nditika nekuti makwanai mukachinongedzwa akati imi manzadzana maiwe yaimuzvionere zvikuita hama yenyu handiti pana ari sefa hana kamboita problemu. Nyaya yaitodzoka kwaari. Nyaya yaitodzoka kwaari akagona zvisingaita kuti handitombosvika ipapo nyaya ingaipere ndiri kure ndozongosvikawo zvinhu zvese zvadi zvagadziriswa. Ndekuti kuti ainge ataura kuti ndozvikuitika mudzimai wangu pamiri pachibva parikudai so mai vari kudai so hazvitaurike zvakadai zvinorambika asi kana zvadai so zvabuda pachena. Inzwa munhu kushamisira kuona hari yake yapa hari yake ngeri kwamutoko. Kwakutanga kuti pembeni kuona kuti hava yenzi masini angu abatwa manje hapana asipa handisina manje. Zimba dzakatakura idzi. Imba dzakatakura Kanyemba. Imagine kuita nguva yekuita kurongedza tuhari 3 madhipatimenti 3 unotozviita nguva unazoshaura kuti zvezviitika nguva izvo zvakadai zvekuti akanoshanda zvakati akashanda zvakati haukanganu. Apo baba vepamba apa hanzi vakangofa vachidya vakagara. Sadza vachidya vakangogara kwakungonyarara. Saka munhu akadaro mukamudzwira tsitsi wakomana zvinonetsa kuti munhu ake haapo kunzi kaafika but mai avo ngavadzore tsvimbo mubatsiri ngatovabvisa kukatanura shaviro. Manje unotarisana sei nehama ipapo kana ukada kushanya kava nokutyirazve?
kana aiwa vakabviswawo shairo kana vakada kuzozvipfudza vakazvipfudza nenyasha zvako avari but ngaribverero nekuti unhu wacho wakaipa kanyemba kozi nyaya dzekutaura kuti chirakaita panhamisiri hama yavo vanongozidonha masiriri vanokuita kumbosiya vavharirwa umba nyaya yakambotaurwa nabhozho kumashure pana mai vakambosiya vavharirwa umba asi vakazobuda vakateera futi kurufu vanoita masaira unoati hazviregereki vakapinda mabasa anga irima asina kunaka aiwa totenda kuti abatsirika mukomana mhuri yakabatsirika muroora ngasununguka ari koko kumubatsiri kozorogadzirwa zvavo zvese kana achienda kumusha unogara zvakanaka namai vake mai ndo achazoita decision yave kufa kana kurarama because unhu wavo wasikana ndizvozvo chaizvo aiwa tinotenda musakoshiwe kuti zimbabwe ichaita kohosi 2026 16th edition yaICC Men's Under 19 World Cup. Yes, zimbabwe iri kuita kohosi naNamibia asi ma-under 19 ezimbabwe ari mugroup C nenyika dzinoti England under 19, Pakistan under 19, Scotland under 19 pabodzi kana Zimbabwe under 19. Mugroup A mune Australia under 19, Ireland under 19, Japan under 19 na Sri Lanka under 19. Mugroup B muna Bangladesh under 19, India under 19, New Zealand under 19 na United States of America under 19. Kuzati mugroup D muna Afghanistan under 19, South Africa under 19, Tanzania under 19 pabodzi kana West Indies under 19. So nyika yeZimbabwe neNamibia ndiwo vachataka kohosi 2026 16th edition yaICC Men's Under 19 World Cup. Tinoshuvira kuti zvichafamba zvakanaka tichazokuzivisai nhandare dzinenge dzichishandiswa pakutambirwa kamitambo iyoyi munyika yeZimbabwe kuitira kuti mukwanise kuenda kunosapota kazvikwata zvinenge zvichitambira ikapinda 2026. aiwaka tinoshuvira kuti maresolutions zvishuviro zvomoyo zvibudirire mugore rino nokuti munoramba muchitsigira chemuti National FM. Hello pa National FM. Makadini kwa mabonzo. Tiripo makadini henyu. Tiri kutaura na Mai Shepherd ani? Phone yenyu haisi kunzwika Mai Shepherd? Tiri kudema. Okay, makunzwika manje. Kuri seko kudema? Kudema kwakanaka ndapara kupinda pachirongwa zvara nhasi 2026. Tinotenda makapindawo zvakanaka 2026. Aiwa takapinda zvakanaka nepafranji kwete nebheki ba. Tibatsirei tinzwe dzatsudzurwa nababa Isabel idzi. Nangobatika nangu nechevarume avo vari kuita navakadzi avo. Vaiswe mukati. Ngavasungwe. Ndokanasa kurarama zvakanaka munyika vanhu. Kudzikisira madzimai kudaro. Zvinomira zvakanaka nyika yakadaro hakuna kwatiri kuenda. Nemawandiro wakaita madzimai aya. Zvakangoma. Aiwa tinotenda. Ko futi munokwanisa kuridza here? Ya. Rovai tinzwe. Yes. Kadiki zvako. But unonzi kuti kane shungu. Kachisvika mabudu. Kane udzamu. Kane udzamu. Rikiti. Regai tenzwa kuti ndiani mumwe ari paronhare papa Isabel paita munango pantedwe. Chimuti hello. Hello murise. Makadiko mamukaseko amai. Ewe siri nane zedi. Tiri kutaura nani ari kupi hapa? Na mene nyasha kwa Chihota. Maine nyasha pa Chihota uko kwarandasi here. Ya kwa Furamera. Kwa Furamera uko. Tibatei tibatsirei tiudzei tinzwe. Ndinongokomenda chamwe nawo nevakavasiya vakadaro. Dai vakasiyiwa vakadaro. Vakangodaro kana vakatopa nhapasa bhoza hapana zvanhu. Muri kuzviziva here kuti nemiwo muri vamwene ipapo? Aiwa, amwene vane utinye kudaro. Atikurudzire kuti munhu afe. Vanhu vanorwadzisa ko vazukuru vakauraya vakawanda. Alright, saizvozvi zvazobuda kudai so. Dai ari mukadzi wehanzvadzi yenyu. Paitika zvakadai maitonga sei? Aiwa, kandikaaraiti ngaende mumba kwake ngagare mumba kwangu amai damuri Major Street amai amaipinda mukata.
pakaipa. Mupedzisa zvenyu nepfuti amai pfuti. Po! Rikiti bu! Nasi vanhu vanopera kufa nepfuti. Ziri kubva pachihotezi. Achihota. Pafura umera. Chakabatwa. 29 minutes to 12. 0789600748. Paita Munango Pantedu. Hello pa National FM. Hello, Dina Bosho Maswera sei. Maswera sei kwa mama vedu? Ndamechimba pamba kose kwa mimi. My Godobori Maswera sei. Ndaswera zvangu handiri kuita kunyara nabai ava vekuroya murora. Ndimi kana amweni. Ana mwene vapindwa neishu. Ameno. Nezuro ndevamwe vekuuraisa vamwe ukaroya. Vasadaro amai ava kurarama makwavo upenyu uchafamba sei mwana wavo vachamutarisa sei. Kana nehama vachakana sei. Zvakaoma. Koita baba vepabosha ava kuti havana kuzviuraya kutiza kwavakaita. Tichiri kurangarira uku UK achiti nyadzi dzinokunda rufu. Muchavatonga ndokunyema vaona. Vanogona vakazviuraya kwakutiza kwavakaita kufenda kwangu kuri kutya usungwa kaku. But iwo zvawaizviita vaifunga kuti zvichapera sei? Ndozvinoita nhubu izvozvo. Ivi vaichimbowa. Vanopara mhosva vavatiza fuyo opinda muchibage zvinobude. Muripo? Apindira Godobori. Ndiripo. Sikamtata. Kana 0789600748 wakumalizira. Hello. Kanyemba. Zviri sei? Muche. Ndiani uyu? Anonzi Eoson mudziviri pavideo zapa. Mapindira. Ichokwadi. Tibatsire. Uyo mukomana uyo ngaatore mukadzi wake kana iri nyaya yekuti ari kugara nevabereki anotsvaga osuduruka unotsvaga pake pekugara pakasununguka iye nemukadzi waanoda. Amai ava vada kufanana nemai vavai vakataurwa nezuro ava vane vana vane nyaya yakataurwa nezuro so. Right, ndo type yana amai vanoda kushandisa vana nemushonga. Kuti 19 years asati akuziva mukadzi. Iwe 19 years uyu. Right. Saka izvozvo hakuna zvakadaro. Mwana yeye kana akateerera ngaatsvage hake pakasununguka paanonogara iye nemukadzi wake zvaanoda kwete kurorerwa mukadzi naamai vaanoda ivo. Asi kunonzi kana waroora mukadzi haasi wako wega, ndewemhuri. Pane dambudziko rimwe rekuti kana richinge raitika zvakare usati warigadzirisa wega rinoda vabereki. Ichokwadi asi ukama hunenge hwakasimba ndehwangu inini nemukadzi nekuti ndindienda nemukadzi. Icho mati tiri kutaura nani? Anonzi mudziviri Eoson pavideo zavo. Ichokwadi buri yaZimbabwe vari kuchida kuti bata padamba dzako dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabhipa sa Godobori Nethiasi Chimbowa pamufa kose pamishi po rikiti bvu. Tinodzoka zvekare mangwana chitatu chinotapira kuti tapi Tuesday 6 January 2026. Timirira pano ninchemera wakanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Bozhongora, nhumba yemuonekedzano, momento ya brillianto. Tinotenda menyani zvikanzi Jombo.